Zvirisese guys amana. Zuro ndakapwanwa gumbo chikumbo changu ichine nemadanda 20 ndikazonorovera kumachi kumagrass lucky enough magrass haya na mabadaswa because mudzwe shop ndianga ndipwanya nemadanda 20 but panguva yacho niyo pandakapwanyirwa ka anawo zvifira ndakazvazonzwa kuti ndakugwadzwa negumbo remunga manheru rovhuta vhuta but ndakangorabha zvandakarabha one mapenyu zvawati anyway zvisu kwaka maproject izvi then nhasi ndikati aiwa ndakumbobatawo bhemba ndimbo yekera bo rova ma uyu ari kusaidi uko kukamena kana chikumaona chazoenda maybe napo but uko kusaidi uko ndokune maheja chono saka mukaka wapina muziso guys andikunyebera ndasingazivi kuti medicine iripo pano kare saka tazoiswa mushonga wachi wemukaka uri fresh na madhari kungisa mukaka mwana maivhai saka ndova ndazoisirwa zvangu saka I think ichi doctor zvopafurona mumaoko angu ndakutanga saka avaita business rekuchengisa mazambia ndika vanoita business rekuchengisa mazambia kuno bhuku renyu ndora ndakanganwa kuti bhuku rinonzi kwamahohoma imi ndimai vane yellow t-shirt kamuzive sister MTN vakati vakati no regaita sei ndivavigire ngirikini zambia hai zambia rakanaka avigirwa ndimai vataine kekoko avigirwa zambia chiu chikuraudza kuti munhu wakaita chido pabhizinesi rake vati chii gaindita sei ndiva blese nezambia zvaravo handiti havatendei maita basa maita mapa mwana wangu zambia wanga asina nozambia zambia risirenyere ndirangu ndakuva mwanaka aiwa zvazvichaita hatimupi mwana zambia zambia ngarira mberi renyu handisi kufanira kuti zambia because amai avanga vabva vachiti vanoda kupa imi zambia nditi vaunzi inenge huru ndobva vanhu nekuziva kwanita muchaneta kuti unondoicheka cheka iyi mai vavati ndinokwana zvangu handiti saka kana mati munokwana tongokupai futi zvese zvakadero handika iwo uchawane siketi yacho because wanzi yaukwana paunoicheka sekucheka kwawakaita iyoyi kuti nyatsoti mbambamba iriya rakakurisa rakati dhavu kudai saka toendesa kuna mhama nditi chawana ichichi ndo chako zveichi ndinonzi mai mabika mai bheki ndogara kwamahohoma ndangonzwa kuda kuti ndivi batsirana ndishewo zvandinazvo nehama dzangu mai muchaneta namuchaneta zvakafanisaozvitenda saka tichiri ipapo takuya kuno kumashure mukona nambuya vari kuekera vachiri kuendera mberi ngona ti yadhi yedu manje yakuchikliwa kuti pange paine shepi zvazvo zvakanaka I think ndazvikufarira izvizvoti pachichena pese handiti sei mbuya nhasimbotaura ivo yai apa paaaaaaaaaaaaa havachigoni shona havaigoni shona aigoni nimbulaula ichangana yai apapa havachitondinzwa saka havachitondinzwa ipapa ndikataura neshona handina nazvicho zvimbalavulako hanzi ni ndozvinzwa zvamunotaura asi but kupindura neshona vazogoni saka zviri sei zviri zvazvikahle mina ndibuyilevo laha nidzutsekine ngobvu moyeni kamina nivelewo kutadzira wona vamwani vacheche yakamina kaipfuna vomamani lava vahluphekako saka ii nitwa kutsaka ngobvu lezvi zvimaiwako kwana hanzi kudi hanzi inini ndauya pano ndanzwa kurwadziwa chaizvo namai ava kutambura kwavanoita saka zvandaona zviri kuitwa pano and zviri kutondifadza and ndanzwa kusununguka mwoyo mangu ngebasa riri kuitirwa mai ava yechechi yekwedu ukuzioni ndo vamwe enaoraii chiuyai nechepedoedoaaoraiti sikai munogarepi mina ndisama chipoti kamahohoma kamahenye kwamahenye samabva mese ndasi navo ndobva napo oraiti azvakanaka saka ndapi mashoko amuda ngotaura nezviri kuitika panapa
Minan to take and go with a head and it's my bona. He puna my money love, and then he come and he quen. Iva puna, Kosuva was lost, Taxaco, Suva was lost, Daga Jago, look at his family in Jawin. Akuvan, what to pick up Pitakuva Puneka, Iva puna, he quen. Imoya quang got to take a guy like Viva. Hans could be. I'm going to go to the house. I'm going to go to the hospital. Amen. Check it. Check it.